But kuvanga nemakore mangani mukoma wangu Chamisa. Hapana chinhu one chakabatika kuti chakambofundisa ruzhinji rweZimbabwe kuti Chamisa aita this move. Chiwenga nezvinezvi maexposure avakaita madifferences ake naMnangagwa, they are no more in good books and they are not going to be in good books anymore. And atobviswa mapapiro Chiwenga hachina kwachagona kumira. Last hope yake yezvinyaya kuArmy, and Army yari kubviswa mapapiro bit by bit yezvinezvi. Asara ega muparliament muya Chiwenga atani munhu akafunga kuti anaye Sanyatwe is a sellout. Sanyatwe is a sellout. Sanyatwe Sanyatwe is a sellout. Kulian TV batibati zvechobu inzowasha mari kana uri muSouth Africa uchida kuregister company ovavhurwa FNB business account usina work permit kana kuti study permit zvaizi fonera oin izvo so anokuvhurira unozaende zvakachipa usaswera uchivhairirwa unza una bank account nomwe munhu ukuthi ndikwedzere imwe mari ndikuitire uchichi unozoti mazimba ane jealousy ka umwe anogona kuisira mari yacho mu account make obva akutiza saka zviri easy ka chingofonera oin umbva wangombata okuregistera FNB business account yacho anditi obva kuvhurira uitira company registration zvaizi unongowane access yekuita zvinhu zvakawanda ma opportunities anouya kune vanhu vari ready saka conduct owen izveso pachidhiri chandatokuonesa uvhurirwe zveso ende vanoda ma bookkeeping gara mamubata. Hello Kulian TV. Yes, Kulian, how are you? Good yeah, ndafona manje ndanzwa kuti mati mune zvamuda kundudza mati Chamisa agona kuti asesa kana kuti geni vanenge kufonera ikawani papa kawani akumana murukanya zvinini indawa right yeah ngoma wangu yes tikatora Chamisa yeah Chamisa ndo boy wangu. Okay, one thing you must know, okay, Chamisa from the word go hanzi kuti akabhadharwa naMnangagwa kana kuti akaita something is going wrong. Okay, Chamisa is the darling of the crowd, but hapana chinhu chinobatika chaabudisa. Okay, plus anoti hasi kuurayisa vantu vari kufa because vanoda iyi vana Masaya vakafa because of Chamisa, but handi kuita kustrike ndourayisa vanhu dakapa vanhu go ahead vakastrike panotofiwa hondo obviously tofiwa ngoma haitoreki pasocial media nenhikiri neWhatsApp azviti hakuna hondo yakadaro haipozofia kawinwa nyika zvakadaro hakuna. Pandovi Mnangagwa akagadzira zvinhu chitomubvisa paya otoda dzimwe nyika dzokuzi paari paya Zimbabwe yoga inokwanisa but kumubvisa nenyika dzekunze kandi munoziva kuti iye ane nyikawo dzekunzewo futi dzinenge dzichimubheka. Ndozvatoripo izvozvi saka akapindira dzimwe nyika ndokuzobva kwaMnangagwa saka chake Zimbabwe saka which means ka iye solution kana kuti nyaya yacho itopera zvotoda kuti iye atobviswa nawo muZimbabwe bozi imwe nyika iri kunze ka yakapindira ka nyika dzinomubheka dzinobva dzavadzopindirawo futi ka saka chii chinozobuda vanhu avachamubvisi tarisaona kungwara kukati Mnangagwa neintelligence isingaiti shamari pakatora Chiwenga pakadzosa ndobva atora magenerals ese vamwe vachiswa out vachiita kuti vaipiwa mapromotion vachaiva demotion achivapa mari isingachashandi zvinezvi at the end of the day mari havaiwani ndovaita kumwe sokuti vari kupromotwa ndopakangwara ndiri ezvakabvisa magenerals pasarani hapana sara izvinizvi. Yeah, hapana apa asara but apa inika munoona ni why ndiri kunyatso dzifambira nyaya dzokudaro because apa ndiri kunzwa Chamisa ari kuti adzoka futi mu politics full time now. Kudzoka kwa Chamisa handikuoni mukuru wangu. Okay, zvinosiyana kupi nokwangari kwachitori nani zvinoakavhurwa nzeve nanageza nanani vese vakachimubvundusira Chamisa achaita chii kubva arinyire Chamisa vanotora kuita chimwana chidoko anogona kunga ane potoka ane zvaanenge achibika mupotoka obva auya kuti ochigadzirirawo ningina because strategy kubva day one handanga asiri kubudisa strategy exactly kuti chii chaari kuita. But kubva nemakore mangani mukoma wangu Chamisa hapana chinhu one chakabatika kuti chakambofundisa ruzhinji rweZimbabwe kuti Chamisa aita this move hapana. But pa 2018 akauya fire one but haana strategy ka unofanira kuva nama alternatives kuti kana ndaroitwa izvi pane chichi
kana pane dishi iye hari kusokudaro ndakawina vanhu vari kundivhotera. Of course, he has got the love of the people of Zimbabwe. They love him so much. Ipapo hatiparambi, but awo vari kumukavata risingamboiti. Alright, kana tiri kuti Ningirikini Chamisa afa kaningina, saka imimi ndeupo umwe munoona kuti alright uyu I think uyu because tiradaro kakubva paakatora Ningirikini sabbatical leave yake hapana mumwe takamboona akambouya akaita something chine impact kudarika zvaitwa naChamisa zvacho achicontesta pama-elections esabva kumashure apa. Hazvichamisi kunge kuti Chamisa wacho akatotengwa irutwa strategy anenge achirova dziya mugomango. Zvinogona kutodaro. I believe it's intelligence dzemasiyawo dzekuti vanoti saka akatengwa masiyawo anongofambiswa kana any news kanguti akatengwa Ningirikini pasina any proof because Chamisa asati amboita initiation yechinhu chinooneka chinobatika. Hapana, akanobvumiswa kumarari ndobva anyarara, kuma-election vanhu vake vachidzingwa, haana action yakatora. Panotorwiwa mukoma wangu otonzwa kuma angatimirei ndozvinenge zvichida paya. Vakumbiswa watonopinda pasi bedroom osogona sei. But imimi mega muri kutotaura kuti zoni kuZimbabwe Mnangagwa anotonetsa kuNingirikini. Handiti imimi muri kunyatsoona kuti iye Mnangagwa vanhu vakada kuti vademonstrate vaita sei anovarova kuvabhura chaiko because iye mapowers acho anayo zvomba nazvo. Vanhu munoda kuti vanyatsonorwisa hawo imimi makazvitarisawo. Kunondopinda mune mchirwiwa imomo pakarwiwa vanhu vakafa dzimwe nyika dzotopindira kuzobatsira kuti Mnangagwa is a dangerous thing. Panonetsa maZimbabweans nekudzidza kwavakaita vanotanga kuti muda kuti mwana wani aende kunofa. Nyaya dzemaZimbabweans munonyatsodziziva. I think imazvisinowani wakavadzingirira muZimbabwe muna vadzisnesi ndovese vari kudiaspora kana kuenda kumaruzeva unoziva chikutora pakanzwa futi paMorgenster towards the M31. You remember that? Yeah. I was there, my brother works there. It happened. It happened. Vakaridzwa futi paMorgenster vachinzi vasaita kustrike. Vafamba vachidzira futi kumaruzeva nekuvhundisira vanhu. Maruzeva vatonaka sei. Saka munoti vanhu ndopa vangada kuchibuda here pachiridzwa futi zvamuri kutopupurawo mega zvamuri kunyatsoona. Ndozvatinoda kuti strategy yaChamisa haitomboshandii. But alright, how do you know kuti strategy yake haishandi because imatotaura makati hapana futi strategy yake tatitamboona iye ari kurova strategy yake muchinyararire. Isingambodiki bachira kubva riini shamapano makore mangani. Because munyarara kapamwe ina what I believe maybe kunyarara iko kandopa rutangira strategy yake munopa unoziva. Chamisa era is a true leader. Una ma-qualities. Or leader, but kuna anopapinda. That's where the problem is. Hapapinde. Ndekuda zvaabatsirana naGeza naChiwenga maybe. But akabatsirana nevanhu vamutaura naChiwenga. Chiwenga is the vice president and munhu wekutoti atori muZANU-PF is not a secret. Anofamba akapfeka regalia and salary yake iri kutopinda yakakwana, aritori stable. Tingati ane basa rake riri stable. Do you think kuti Chiwenga angabvuma kuti oenda kunobatsirana neNingirikini opandukira Ningirikini iye ariye yokuti kana nhasi Mnangagwa angonzi afa nemistake paipa handi Chiwenga ndiye anobva atitwa president? Chiwenga nezvinezvi ma-exposera vakaita ma-differences ake naMnangagwa, they are no more in good books and they are not going to be in good books anymore. And atobviswa mapapiro Chiwenga achira pachagona kumira. Last hope yake yezvinyaya kuArmy and Army yari kubviswa mapapiro bit by bit yezvinezvi. Asara ega muparliament muya Chiwenga atani munhu akafunga kuti anaye Sanyatwe is a sellout. Sanyatwe is a sellout. Sanyatwe. Sanyatwe is a sellout. Papi pacho manje. Munhu wanatagurira neMnangagwa ya. Sanyatwe. Imi, saka mune mudati vanyatsoita sei kumagenerals akanzi iwo ndakukubvisa pauri papapa ndobva ndakuisa pa Ministry of Sports pa mune mudati abude bvatora amberi kuti andichada handisi kubvuma izvozvo. Ndozvakazva handizvo kutsigana naTagwirei.
Asipsanyati. Nameno ina hangu pawo ndinangu ndisinganyatsopanzikisa because those guys vanenge vachitoti because munozati aya ndikuteerera zvese but let's be very honest panapa imi munoziva here kuti uya Mnangagwa ndiye commander and chief kureva kuti ndiye anenge ari pamusoro pemagenerals even panyaya dzemacommand saka anokwanisa kungoti iwo izvo zvindakubvisa pakati woenda pakati ukada kujamuka uri 1 chii chinonyatsoitika makazvitarisa imimi ndokutopera kwawose hatinenge achineuralize abisaka kunenge achineuralize izvinokwanisa Chiwenga chete ndiani mumwe because munoona even iye Chiwenga wacho akatobviswa kuarmy handimaona Chiwenga wacho akatobviswa kuarmy kugeneral akanzwa yote vice president ndiye akatotangwa iye ana parents shiri vakaiswa kwakawanda powers ipo paya ava kundobva vaurawa uya wakutongoda futi kunongana muground muhondo one time ezvo papaitwa bhenda nokuti junior soldiers but ndakaita that move maybe but nyaya yepfuti let's be very honest munoona kuti nyaya yepfuti ndokana chinzwa vanhu vakawanda achiti hai ndikangowana mukana anenge angotengawo kana kapfuti kake kadikidiki mujono but ndikangowana pfuti ndobva ndangonomusvikira Mnangagwa ndomuti dambu imi munonyatsomuziva Mnangagwa nesecurity yaanayo kana tiri kunyatsosimbisana chaizvo do you think kuti zvinoshanda here zvekuti hapasviki zvokumhanya handitika kwakutoda kubhurushi hapasviki zvokumhanya pana Mnangagwa handimazvoona saka unotoda kuitwa kuhondo strategy yakuhondo chaitodikwa kuti ndonorowa Mnangagwa 9991 hazvibudi but nyanga dzake dzakasimba zvekutodaro nyanga dzaMnangagwa dzakasimba zvekutodaro but nangu amen pamwe nyaya kuti ndimoonera hangu because munhu uya kunopita even kana kuti hondo wacho maZimbabweans tikaverenga kuti vanokwanisa kuzvishingirira kuti handii zvisiri kuti amana makaona matraira yakaita Geza makaiona effort yakaiswa naGeza here neinfluence yanga nayo Geza akaita effort yes but haana kuplana zvinhu zvake in time timing ndio yakarasa but vanocho vandasurprise attack akapa vanhu kuti uchaenda kudemonstration that was too long haugani uchida unogwa nomunhu omupa 3 months ndinduda kuzovana anofanira kugadzirira maloopholes ose unowana ari ready hauna kana chance unoda kurohwa asati aona kuti zviri kuitika zvii ndozvinenge zvidipo but inangu according nezvaaka last tweet yake mudhara Geza ataura kuti zvone manje tiri kunhingirikini tiri kuita something Geza ezvino akatembera kuamika ndori kubvisa mupapiro bishana ishi ndori kubvisa mupapiro bishana at the end of the day kuchasara Chiwenga naye Geza vachaita sei vari tu vanoziva havachina maloopholes okuma-abarika kwakavharwa watoona Mnangagwa but do you think imimi kuti Chiwenga akafonera kana nhingirikini uya anonzani Valerius Banda kuti zvishombo ngazvitobuda zvitange zvezvi angaramba here Valerius Banda naMnangagwa they are relatives do you know that there is no way they're gonna go against each other nditi right ipapo ndakupa imwe example handimati they are relatives hapana pokuti vangaenda kuside nekuside nyaya zvakatika panana kunhingirikini kwana Traore makaiona here nyaya yekwaTraore uya uku is it Burkina Faso handiti anga ari muzukuru here handanga ari muzukuru here wavo handimazviona muzukuru but akabva aita se batoita chipawapawa but yaMnangagwa shamari he strategized everything zvinoatari kubvisa kuti yakunzi yakingdom ndopaari kupusha Mnangagwa the way he got into power he strategizing these things so he's far ahead than anyone saka muti ati apa vanhu chikungodyirwa nestrategy but I believe kuti chamisa anayo strategy because you know politics dzezimbabwe aka-understanda kuti kana uchipinda politics haisi chechika unotova vanhu vacho vanouraya vanoita sei Chamisa is going to get into power how with the vote
Pakaitwa going to manage with the body. Pakaitwa ma-reforms anopinda. Anoitwa namareforms. Because akabatwa namunangagwa. Kana pakasochambuka izvezvi vanageza vapera. Kana vasina vanhu vakati vari kuarmy. Zvatovharana. That is that. Believe me. But vanhu vevo vese vari kunhingirika nditi vanozotanga kuramba. Vakatanga kudzwa zvenhingirikini izvozvo zvekuti kingdom vanhu vatanga kusumudza musoro vakuramba kava kuti hakuna zvakadaro izvozvo. Hamungaite kingdom kamuita nhingirikini handiti it's now circulating my embassies already. It's circulating already. And ari kuita ada kunzwa kuti vanhu vachati kudii nenyaya yacho. That's how ndakagwa is. Izvozvo ndakazviona kudhara. Vanoti pakabuditswa nyaya inotanga yaseculator vakaona kuti vanhu varamba bva vangoti it was a rumor hatina kumbodaro isusu. Iyoyo nyaya iyoyo ipapo ipapo ndakazvionawo izvozvo. Apa pamo ndakagonoona kuti aenda sei. Akaona kuti pane nyaya yakuda kumudya. Unonokura imwe nyaya kuseri uku. Vanhu voluza focus nepavanga vakuda kutowina. Voenda uko kune kwatirika imwe nyaya uku. Vosiya izvi iye achigadzirisa kudzoka kwamuchamukwanisi. That's how mnangagwa izi. But let's watch the space. Gatimboona kuti kunoita sei because ndifunga kuti intelligence vangadziita but ungabva kuti intelligence kukunda nyika yese. Nemadzidzira akaita vanhu muZimbabwe maprofesa nemachinchi vese vangomunyararira kutonzi yana intelligence kudarika vese. Tikuzama kuonera shamwari pachigemu chacho chiri kutadza kuoneka zvokuti pari kwachiri kuita. Maloopholes ose avharika izvinozvi. I followed this from way back. Ichiri MDC I was in up to now. But kana muri kuti ichiri MDC mamuripo up to now izo pamuri kuti up to now muri side muri kupi mimi because ndaisapota Chamisa but Chamisa anenge asina strategy zvachose. Hana punch. But alright, imimi makazvitarisa munoda kuti maitarisira kuti ange achinyatsoita sei. Because munoona kuti sometimes munhu zvechokwadi anogona kunge zvishwa asiri kunyatsoonera munhu azozive zvese. Aifanira kunyatsodii Chamisa. Chamisa ukati atoronga maybe maneighboring countries kutoronga zvinhu zvinoita noise zvinoita vana Julius Malema. Maona zvinoita Julius Malema hatangikiwe. Hatangiki. Hapana vanhu vari soft muZimbabwe. Kotora vanhu varoko achitoenda ikoko kwavari kurogwa ikoko. Saka iye hana voice yekuti vanhu endai kustrike or vanhu ngatishinge timire. Pamwe paita vanhu veZANU-PF vanhu 5 rari yese inotisa. Pamusvika vanhu 5 veZANU-PF. Nyaya yekuti vanhu vemuZimbabwe vachiri vakutyirawo mumiri yavo havari kuti itambe ichitovewa nezvibhakera. Saka vakutobvuma defeat but now accepting the defeat. But I think for now ndoona unge zvisiri fair kuti titange tiva tangoisa conclusion kuti anenge anzi akanganisa. Regedza timboona since ataura kuti takudzoka ndamo full time politics. Pamwe anogona kunge pane something charongwa. Vanenge vachironga masterpiece, vanenge vachironga chibomba chekuti vada kuya something. It's a game. Chamisa maitira ake shamwari. Akaona kuti kwanyarara unouya kuisira mavhesi 1 2 3 okubata vanhu. Onyarara futi ozouyapo but from the way hapana chinhu chakabatika kuti wambovhundisira zvakaoneka munyika yese kuti haiwa. Iye supported yama-foreign countries. Zvaita padingi chiri pakatagita nyaya yesadiki. Akakatagita paya. But panyaya yemavhesi strike paya vanhu vesadiki bulong. Something was going to happen. Akaramza kuti apune kustreet. Sadhaki ene zvaibatsira iye. Amen. I don't know. I don't think so kuti Sadhaki neje inobatsira. Nevakastrike vanhu vari vanhu veZimbabwe vakastrike vanhu vesadhiki vari muno. The world was going to do something. But pasadhaki mukuti akarambidza vanhu ripe. Akarambidza vanhu Chamisa. Akati vanhu nofa. Imi akataura parally, akataura patwitter, akataura
aiwa akati akuna munhu I will say it akati ndiye achataura chakama go ahead didn't do that haana kutombobudikira ndo zvantu that's what I remember exactly ndo sandatodonya zonzwisa pamama takatotaura kuti vanhu musaende makati haana kutombobudikira I agree with you ipapo haana kutombobudikira akatemba kuti vanhu vokusati vachaveta meeting ozoisa plead macases ake then SADC will help but aiona zvinhu zvichimoenda bit by bit Mnangagwa achimoenda is climbing the ladder akatarisa but tsamba kusadhaka akaendesa akatsamba ndimakaiona tsamba akaendesa not one akaendesa several letters ndopandifaa kundosvitira paramba kuti kusadhika ende muchango akataura kuti sadhaka chinhu chedu from the word go he didn't take it serious but muchango knew what was aiwa papa muchango aida kutovhundudzira dzazitoti intelligence dzaitodzidzira kuita aitotaura achipupa furo kachiti chinhu chedu chimisiyana musashatise chinhu chedu chinchi angatokwa kutopanika kamaona kuti last hope yatasangana nezvinhu kuti kana geza akatinfluenza anhu zvokuti vanotomira mustreet zvokuti onopfurana chaizvo namasoja aMnangagwa don't be shocked to see Mnangagwa achipresenta imwe army yamusingazivi secret army yakatomira naye chete don't be surprised I'm telling you but makazvitarisa vanhu vacho muZimbabwe vari redo here kuti kanzi paudonzi zvekunopfurana zvacho because pane pamwe pekuti vanhu vanogona kungoti Chamisa ari kuleka ndiki iye akatostada futi vanhu vacho pachake asati aita zvimwe zvinhu vanhu vari ready muZimbabwe but ava vakuru kuseri they are not ready for that ondo vari kutambura vari muZimbabwe ndo vakaita that push vari kudiaspora vatofunga zvokuprogressa ndizvo vari kuwana half an office better than ndinotanga kuti ndite honde izvozvi I will lose everything ndozotanga live inoendawo papi zvese zvatovhara naipapo hachitangwa chende pakaipa amen regedzai timbonzwawo kuti regedzai timbonzwawo kuti vamwe vanotiko kudipa nenhingirikini yacho iyoyi but anyway thank you so much nekutaurawo side renyu maonero enyu enyaya zvakakosha kunzwisisawo manheva alright sharp right muri Zimbabwe aini zvangu zvokunzi Chamisa haasi kuzoningiriki haina nditerere izvozvo isi totobhilivha Chamisa akadaro handiti vanhu veZANU-PF vanenge vachidhonza Mnangagwa vachiti 2032 ledha kuti ngaapinde ari nekuti atigonera isi tongotiwo Chamisa ngaatongouya ngoita chero zvaari kungokwanisa because ndo zvazviri kutoda mazuva ano but anyway it's up to you guys mimi kuti munoionawo sei munokwanisa kundudza side renyu of the story but inini zvamaimanje aiwa ndechingoti vanhu vese vanoda advocate Nelson Chamisa show me the signal ita kuti ahoyi izvezvo